Vidari tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tiva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, inini I am good, ndiri mudzimai ati kurei zvake, ndine makore 44 ekuberekwa, handingakuudzei kwandiri zvangu, ndakaroorwa nemurume wangu asi mwana mudiki kwandiri ne2 years. Mukoma, vabereki vemurume wangu havatombondidi zvachose, ndikangotaura navo vanobva vangondiblutika. Let me say kuti the whole family havatombondidi, vanoti ndaisafanirwa kuti ndinge ndichiroorwa nemwana mudiki kwandiri, but nemurume wangu hatina hedu dambudziko nezvavanotaura. Asi nerimwe zuva takati taenda zvedu kunochera mvura nemurume wangu, ndo patakasvika ndokunzwa vanhu vachitaura mumba umu mainge muina vamwene vangu nemwanakomana wavo muhombe anova iye mukoma wemurume wangu. Takabva tamira panze ndokunzwa ivo vachiti tinoda kuti mukadzi uyu aende, hatingawanirwe chembere pano, tinotofanira kuita something about it. Ava ndivamwene vangu vaitaura kudai. Banguru vakabva vabvunza kuti manje toita sei, kozi hatichamudi pano. Vamwene vangu ndokuti tinofanirwa kuti timubvise kanhombo ikako kaainako, nekuti akangoita mwana chete haachatoendeka uyu. Mukoma, ndakarohwa nehana kozi ndaisatoziva kuti ndine pamuviri ini ende handina kuzombopedzawo mazuva mazhinji ndokubva ndatotanga kutobleeda. Ndikati kubleeda uku, what is going on? Kutaura chokwadi mukoma, ndakarwadziwa nezvakaitika apa. Ukuwo kuti murume wangu ange achitaura naamai vake, anotaura iye kuti vasiye vakadaro, handisati ndava kuda kufa. So mukoma, kubva zvandakabviswa nhumbu iyi handisati ndambobata imwe nhumbu inoonekwa, nekuti nhumbu idzi dzandinongobata dzinongoita ma1 month paya pandinenge ndisati ndatomboona kuti ndine pamuviri, ndobva ndatobleeda, but ndinobva ndaita heavy bleeding. Apa ndikazocalculata mazuva angu ekuti ndinge nichienda kunguva, ndinobva ndaona kuti nguva yangu inenge isati yakwana. So chava kundinetsa ndechekuti murume wangu ava kuti iye anoda kuroora umwe mudzimai wechidiki, ndiko kuti amai vake vange vachizofara. Akanditi my wife know this, kuti kunyange ndikanzi ndazoita umwe mukadzi wechinumber 2, know that kuti my heart will always belong to you and I will always love you until the end of time. But ndava kutya mukoma kuti ko iye kana akazoroora mukadzi wekuti anenge achidiwa naamai vacho, ko kana pakazoitika mwana hazvizokonzeresi here kuti iye murume wangu ange achizowandira kuna amai nini ava? Inini mukoma ndinoona sekunge zvakangofanana kuti akaroora mukadzi wacho hatizombogarisani zvakanaka, nekuti vanenge vava kutondiita tag team. Inini kuti ndinge ndichienda kumusha kwedu ndinogara handisi kuda, cause murume wangu ndichiri kumuda uye iyewo anondida. So handina kwandingaenda, handizivi kuti ndiri kukanganisa here, ndosenga mabag ndoenda kwaamai vangu here. Please ndibatsireiwo mukoma Nashi, ndiwanewo kubatsirikana nguva isati yapera, imba yangu isati yaparara. Please, kana kuinewo vane ruzivo vanokwanisa kuita go back to sender, ngavandibatsirewo ndapota. Hei, zvakangooma hazvo vedu we. Ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngativabatsirei mucomment section. Hanzi ndiri kutsvakawo vanogona kuita go back to sender. Hey, what a sad story. Kungoita mimba dzekuti dzinenge dzichingovaka dzichingoputsa. Kana zvakamboitikawo kwauri, please come to my inbox and share with me your own side of the story. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu I think kuti it was last year munana November ipapo. Uyu mukunda wangu uyu paakauya kumba, zvino mukunda wangu uyu akati auya kuno kuZim achibva kuSouth Africa. Iye
akabva azotaura naamai, but mukunotaura kwavo ndakabva ndaona kuti vanhu ava vainge vaine zvavainge vachironga. Then later on vakabva vazondidana, ndikabva ndati nhai mai kwakanaka here, ndikabva ndanzi vainge vachida kuti inini ndinge ndichivabatsira sezvo tingangoti ndini ndasara ndiri samusha. Ndikabva ndati munoda kubatsirwa nei? Ivo amai vakabva vazondisuma nyaya yavo, vakabva vanditi mukunda wangu uyu kuJoni ikeyo iye ava nemunhu wake waanogara naye, saka munhu uyu waari kugara naye iye ari kuti ari kuda kuroora. Zvino mari idzi ivo vari kuda kuti dzikaunganidzwa dzinge dzichiuya kwatiri direct. Ndikabva ndati handiti munhu kana achida kuroora anongouya here. Amai vakabva vati vakwasha veJoni vanonetsa, saka tikuda kuti tinge tichienda apo tinotaura nevari kumhepo vange vachiitirawo plani dzekuti mari iyi inge ichiuya kwatiri. Apa chainge choda kuitwa mukoma ndechekuti inini apa chainge choda kuitwa ndechekuti tinge tichienda mukicheni pachikuva tobva tazonoita mhiko dzedu ipapo. Ende mhiko idzi mukoma akasike kutanga dzichiitwa, ndokusaka ndainge ndichiita sekunge dzungairwa zvangu, ndichiita sekunge pasina kana chandinoziva, because uyu mukunda wangu uyu achizonosiya nemurume wake ainge atobira murume wake mari mushure mekunge zvekare amai vandiendesa pachikuva apa tikanoomberera tichiitira kuti iye mukunda wangu uyu mashavi ake ari paari, mashavi ehuvhimi ehushavi ange achizoita sekunge anonorivadza murume wake, because murume wake uyu pane paakambobata mari ndokubva azongobatiswa mari iyoyo, iye akabva azovhara murume wake mari ndokubva auya nayo mari iyi. Saka ndo zvavava kuda zvekare kuti zvinge zvichiitika kune uyo muchinda agere nemukunda wangu uyo kuJoni. Mukoma ndakabva ndabvuma paya sezvo iyo vainge vandivimbisa kuti neniwo ndichazobatsirikana. Munongoziva kuti kana uine mwana waunenge wakatarisira kuti anofanira kuti ange achizoenda kuyunivhesiti, wangu mwana achienda kuyunivhesiti kana kuri kunzi akapasa form 6 yake gore rinotevera iro, then mukunda wangu akabva andirangaridza akanditi bhodhi, kunyange zvangu ndigere kuSouth Africa asi mari hakuna, madi mangoti tinge tichiita zvinhu izvi zvimwe kuda tikawana mari munobva makwanisa kuti mainini vange vachizoenda kuyunivhesiti. So mukoma ndakabva ndazongobvumirana nazvo paya, then iye mukunda wangu ndokubva amhanya achiti thank you bhodhi, akabva aenda kubedroom kwaamai because paanenge ari kuno kuZim even though akavakisa but haagari kumba kwake uko kwaakavaka, anongorara naamai mubedroom ravo, saka zvinhu zvake zvose ndo mazvinenge zviri. Akabva aenda kuya akabva adzoka akabata imwe t-shirt yainge iri yered. Ndakamubvunza kuti yainge iri t-shirt yaaniko iyo, yainge iri yechirume, ndokubva azoti kwandiri t-shirt iyi yainge iri yemuchinda uyo wacho waainge achigara naye kuJoni ikoko. Ndokubva ndati saka muri kuda kuti tinge tichiita sei? Amai vakabva vazoti handeika tinge tichienda tichinotaura nevadzimu mwanangu. Ndokubva tazopinda mukicheni muya tikabva tanopfugama pachikuva paya, ndokubva tazotanga kuomberera. Ndini ndainge ndichiomberera t-shirt iyi samusha ndichiitira kumutsiridza mashavi aya awo anonzi aripo pamutumbi wemukunda wangu, mashavi ekuti ange achizokwezva varume vane mari, uye kana akwezva varume ava vane mari ange achizovaita vafuza, ange achizovaita mafuza ende achizopiwa mari navo varume ava. Ndokubva taomberera paya. T-shirt iyi mukoma takangoisiya mushure mekunge taimwaya nebute, asi chakandinetsa ndechekuti mangwana acho makuseni ndakati ndabva kumba kwangu ndichida kuenda kunodongorera muchembere, ndokubva ndasvika zvazukuru zvichiti ivo amai vangu nemukunda wangu hanzi vainge vabuda vachiti vainge vachamboenda kunobatsirwa. Ende mukoma zvinoratidza kuti vanhu ava kwavakaenda hakuna chakanaka chakanoitwa ikoko, because vakazoti vadzoka vava kudarika nepamba pangu, ndo pandakabva ndazoti ko imi zvandamukira kumba kwenyu makuseni zvichinzi mabuda maenda kunobatsirwa. Amai vangu vakabva vasimuka vachiratidza kuti vainge vakabitirirwa nehasha, mukunda wangu achivateverawo kumashure. Vekare ndakabva ndaona kuti chipepa bhegi chaainge akabata chairakidza kuti t-shirt iya yainge yakanyorova, ende chipepa bhegi ichi chainge chakazara mvura. Ndikatoziva kuti uku kwavari kubva kuri kutobva kunosotewa munhu, saka ndakazoti nekufamba kwenguva ndikabva ndanzwa vorova vazukuru, ndokubva ndamhanya kuya ndikati aiwa kamhai
hamungarovei vazukuru, because vazukuru ndasvika pano pamba vakabva vazondiudza chokwadi chavo, saka hamungaroveri vana nekuti vataura chokwadi. Muchemberi vangu vainge vakatsamwa, asi nanhasi uno vakaramba kuti vange vachindiudza kuti kwavakaenda vakanoita nezvei, uye vakaudzwa kuti kudii maererano neizvo zvavari kuda kuita. Ivo vakangonditi kana zvikaita mari yako tichakupa, but kubva ivo vakabva vati kwandiri, mari yako kana ikaita tichakupa, but from now on tichazviitira zvinhu zvedu tiri toga, nekuti unonyanya kumakisa stereki. So mukoma, ndo nyaya iyi yakaitika. Handiziviwo kuti uyu muchinda uyu agere nemukunda wangu kuJoni uko ndingamuyambira here, zvinoita here kuti ndinge ndichimupa warning kuti iwe ndo zvakaitika, kana kuti ndikamupa warning maybe zvinobva zvazokonzeresa kuti iye ange achizokuvadzisa mukunda wangu, nekuti ndo zvandakaudzwawo nemudzimai wangu kuti madii mangosiyana nazvo, nekuti munhu uyu hamumuzivi uye hamungatengesi kavatete mwana waamai venyu, hamungamutengesi kune mutorwa wamusingazivi. Ko kana mukazonzwa zvichinzi vatete vabayiwa nebanga, vasiyei vange vachiita zvavanoita. Ko imi muri kugorwadzirwa munhu uyu kuti munomuziva here? But I just feel pain. Ndiri munhurume mukoma, handingadi kuti izvo zviri kufanira kuti zvinge zvichizoitika kumuchinda uyu zvinge zvichizoitika. Handingafari kana kwanga kuri kunzi izvo zviri kufanira kuti zvinge zvichiitika kwaari muchinda uyu zvinge zvichinzi zvinoitikawo kwandiri. Handizivewo vedare, pandinenge ndakanganisawo ndinokumbirawo kuti munge muchindigadzirisa. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Tsano avo. Hanzi takaenda tikanopfugama pachikuva mukitchen, ndokubva taisa t-shirt iya pasi, ndokubva tatanga kuomberera tichidira bute pasi. Hey, zvakangoma hazvo veduwe, asi please ngatizameiwo kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi I am asking for advice. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ini mukoma ndinonzwa moyo wangu uchirwadza, because zvaizvezvi muchechi kune muchato uri kufanira kuti unge uchiitwa. So kumuchato uku takainvitwawo. Zvino dambudziko riripo nderekuti munhu wacho ari kunochata, she is my ex girlfriend, and mudzimai wangu haatombozvizivi. Ndiri kunzwa moyo wangu uchirwadza. Inini mukoma ndakambouya kunoku kuJoni, zvinhu zvangu zvikabva zvadhakwa, ndokubva ndadzokera kumusha. Saka by the time pandakadzokera kumusha ndo pandakabva ndanosangana namadhamu vangu. Ende zvechokwadi mukoma, to be honest, madhamu vangu munhu uya wekuti tingati haasi attractive zvachose, because vakadzi vazhinji ava vanenge vasina mahips vanenge vaine zviso zvinenge zvakanaka zvekuti wega unoona kuti ya apa paita zvemukadzi. But wangu mukadzi number 1 haana kana mahips, angori straight kudai kuita kunge munhurume. Number 2, face yacho mukoma akabva apiwa zvekare face yemunhurume. Kana ruoko rwake mukoma kana wakarutarisa, let's say kana akavharwa kumeso kwese uku zvose nepose panorakidza kuti munhu uyu munhukadzi, kana akangosiyiwa maoko ake unototi pano paita zverume, because ane maoko anoita sekunge munhurume zvekare. Netsoka dzake idzi ane tsoka dzakaita sekunge dzemunhurume. Kana saizi yake yaanopfeka mukoma saizi hombe akaita sekunge yemunhurume. Zvino mukoma iye haana kana attractiveness zvachose, zvinova zviri zvinhu zvekuti zvinogara zvichingondibhoha, because iye pandakamutora panguva yacho iyoyo zvinhu zvainge zvakaoma. Ndiriko kuzimu uku ndaitoitawo zvekutorarama nekutorova zvitina, saka she was not my first choice zvachose vedare. Ende ndinokumbirawo kuti munge muchitondibatsirawo kuti ndoita sei. I am feeling so much pain. Ndinoti kana ndikatarisa ex yangu uyu, nekuti pandakazodzoka kuno ndakabva ndazotowana nekuti pandakazodzoka kuno ndakabva ndazowana ex yangu ava kunzi ainge odanana nomumwe muchinda uyo ainge achiri kuuniversity. Kuzonosvika muchinda uyu achizograduata, aiwa atova nekabasa kake katori bo muno muSouth Africa, ende iye manje ndiye ari kufanira kuti ange achizochata nemuchinda uyu wandinoona kuti kunyange zvikanzi zvaita sei handimbofi ndakamudhingura. Please assist me. Ndodii, ndingaita nzira dzipi dzekuti vanhu please assist me. Ndingashandisa nzira dzipi dzekuti vanhu ava vatadze kuroorana, because handidi kuti vange vachizochata.
ndichiri netarisiro yekuti ndinokwanisa kuzomuita mukadzi kumberi uko, because uyu wandigere naye, please musamuverenga sekunge mukadzi wangu. Haasi mukadzi, nekuti munhu wandakangoisawo pastandby, wandakangosangana nayewo mukutambura. This is my real choice and she is about to get married and I am angry and I am heartbroken. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Aiwa, mukoma musadaro wakomana, musadaro zvimwe kuda vahanzvadzi vedu ava, amai guru ava, pavari ndo pane breakthrough yenyu. Munombozviziva izvozvo, kuzotosvika vachizopinda mulife menyu, zvimwe kuda ndo pane breakthrough yenyu ipapo. Please musava mhura nenzira dzakadaro. Umwe noumwe ari kurarama ari pasi pano pezuva akasikwa nemufananidzo waMwari. Ngatitaurei nawo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndiri kutsvakawo maadvices ekuti uyo muchato uyu uri kufanira kuti unge uchizoitika. Ndikaita sei kuti unge uchizokona? Hei, pakaipa rekedza tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi my apologies nekuda kweconfession yangu kune avo vanhu vari sensitive. I urge you kuti munge muchingoregedza kuteerera confession yangu. So mukoma, ndauyawo pano neconfession yangu yakamira sekudai so. Namhomes vangu takauya kuno kuSouth Africa tiri tose. Zvino takati tauya kuno kuSouth Africa ndokubva tazosvika maoko sekuru, hanzvadzi yaamai vangu. Saka ivo sekuru vakabva vazouya kuna muchembere, but muchembere ndo vakazondiudza vakatiti hanzi, vakabva vanditi muchembere hanzi ivo gogo mudzimai wasekuru vainge vava kungogara vachingopopota. Saka sekuru was very desperate, vava kuda kuti tinge tichitsvaka kumwe kwekuti tinge tichigara. Zvino mukoma tikabva tazongowanawo chimwe chirumu chedu, ende muchirumu umu mukoma kana mubhedha mainge musina, apa kainge kangori karumu kadiki zvekutoti kuti munge muchinzi mabika maitobikira nechekudhoo makatovhura dhoo, because kainge kari karumu kadiki kainge kachitongochengeterwawo maturusi. Saka munhu wacho akabva ati ainge asingade kuburitsa mabhara ake nekuti aitya kuti aizobiwa. So mukoma, we were very desperate. Inini namuchembere takapiwa machira edu 3. Saka mazuva ekutanga inini ndainge ndichirara mujira rangu, ndaitongoita zvekutongowaridzawo zvimacardbox zvandainge ndakatsvaka. Kuzodzamara muchembere vaona kuti chando chainge chichindikuvadza, because machira acho atakapiwa nagogo, munoona machira aya akaita maduvet ainge akapera aya ekuti wainyatsokunzwa kuti chando chiri kupinda. Muchembere vakabva vati uya tingorara tose mujira rimwe chete. Ndo patakabva tazotanga kurara tose mujira rimwe chete namuchembere, kuzosvika tichizoita bonde tose namuchembere. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvinondirwadza. Nanhasi uno kana muchembere wangu handidi kana kutaura navo, I avoid him mukoma. Ndakabva ndatobuda munzvimbo imomo ndokubva ndaenda kune imwe nzvimbo. Ndinongotaura hangu nevanen'ina vangu so that ivo muchembere vange vachiziva kuti ndiri mutano uye ndiri mupenyu, but handidi kutaura navo muchembere because takaita bonde tose. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo. Yo, zvakangoma hazvo veduwe kuita bonde naamai vako. Zvino munotarisana sei? Hanzi ndava kungova avoida mama vangu. Yei. Ya, ngatitaurei naye mwanakomana uyo mucomment section. Yo.